ya Nkomanashi, nyaya yemudzimu inoda kunyatsoziva. Vanhu vazhinji vanorasika nenyaya yekushaya dzidziso. I think mukazoisa murighting nogona kuisa mapoints acho akarasika saka munogona kuisa in writing, but chinoitika ndechekudai so. Paye ndakaudza kuti ndaida kuromba asi zvakaramba zvairamba nekuda kuti n'anga dzinoda mari hadzikuudzi kuti nyaya inofamba sei. Zvakafanana nemunhu anenge achida kukuroya. Kana munhu achida kukuroya ari mutorwa, anouya kuhama dzako kuti iwe takuda kuti anouya kuhama dzako, achisvika anonzi mhosva yake ndei. Handiti kana pasina mhosva hauroyeki, kana pasina mhosva hauroyeki unless une mumwe munhu wawakatadzira mufamily menyu imomo. Munhu uya anotouya via that person. Handiti that person ndiye anozouya kuzokuroya, then uyu akuchibatsira nemasimba kuti uroyeke. Handiti waroyi vanotokweretisana mushonga, waroyi vanotokweretisana zvidhoma kuti kwangu kwanetsa. Waroyi vanoitawo pact yavanotowiririrana kutobatsirana kuti ngatiroye uyu, handisi kukwanisa ndiri ndega. Waroyi vacho vane malevels zvichienda zvekudaro. Saka kana uchiita zvemudzimu, kana wanganzi iwe une mudzimu uri pauri, unokuprotecta. Mudzimu unokuprotecta. Pane mumwe mudzimu yokuti hairapi, kosta imwe mudzimu yokuti inouya ndeyekuchengeta. Asi mudzimu kana uchiuya, especially kana kuri kuwo mwanasikana, kana mudzimu uchiuya, vadzimu vachiuya vanotsvaga vashavi vavo, vanotsvaga mari. Handitomaona. Saka kana iri mudzimu kazhinji kuvanasikana vai vanonzi vanosema varume vanenge vane shavi, but shavi racho rinenge riri rechirume. Saka shavi racho rinenge riri rechirume rinenge risade kuti ugarisane nemurume. Hazviiti because iro shavi racho ndiri rechirumewo, saka rinoita shanje, unosviba mwoyo. Unosviba mwoyo. Saka now my story is, inini ndaiti ndikaenda pamasoyo, handiti ndaisvika nchinzi baba mune shavi rokuvhima, baba muna sekuru vari pamuri. Mumwe woti ndiri kuona mukufamba asi wekudzinza kwenyu ndiri kuona wakuridza mbira. Uri kuti komwana zvaari kuenda haasi kutiona here. The last incident yandakaenda, ndakaenda pana mumwe muprofita akanditi baba, akandibata ivhu, amene anga riri ivhu remujecha remurwizi. Bata ivhu remujecha, pandabata zvikanzi mirai apo. Ndamira paipa ndobva ati ano uchiuya izvenyu baba, pandakubatisai ivhu pane murume anga ari kuseri kwenyu achiti ko iwewe ndiyo ani uri kubatisa muzukuru wangu ivhu. Andikamuti ndini mweya mutsvene. Zvikanzi nini mwana iye handisati abate ropa. Ini ndakafa ndisina ropa maoko angu, ndisina mushonga wandoziva. Ndakapiwa basa kuti ndiuye ndinobatanidza dzinza iri rakaita mazvake. Ndozvaakandiudza. Handiti maona. Saka ndobva ndakati why is this zvinhu zviri kuramba zvichiita zvichidzokorodzwa. Ndobva ndatirega ndichipinde muchivanhu. Ndaingosvika ndichiudzwa zvinhu zvimwe chete. Baba mune shavi rokuvhima, baba mune mudzimu. Saka zvogadziriswa sei? Saka nhau question yanga achibvunza yekuti sei kana mudzimu uchibuda uchinzi mudzimu uri kuuya unosangana nemaproblems. Chinoitika ndechekuti kumadzinza kweduko, vakuru vedu vekare vanenge vaine mhosva dzavakapara. One, mumhuri munenge mune ngozi dzakaparwa kudhara. Mweya iyoyo panoteera nemudzimu inenge iripo. Saka iwo vanenge vasina simba over those things. Nditi saka those things ndo dzinenge dzichicontrola because mune mhosva
chinhu chese kana paka ukangoita mhosva zvanaachitaura zvezvi ukangoita mhosva iyoyo ndiyo inokusungirira pane chinhu chese yauda kuita. Saka kana mumusha makaparwa ngozi iyo ndiyo inoenda pamberi kuti no you can't go ko inini ndozoita sei anditi. Saka ngozi iyo ndiyo inoenda pamberi. Saka ngozi iyo ndiyo inokupa maproblems, madzudzo ese yaunenge uchiita maproblem. Mdzimu haunenge usina simba, saka hauna kunzi pane zvinhu zvichaitika pauri. Unenge une it will be problem after problem after problem. Ngozi iyo ndiyo inenge ichikanganisa, kana kuti zvikwambo ndo zvinenge zvakabatwa musha zvisina kudzorerwa adi zvinovhiringa. Saka kuchishona unoti inonzi mbereka. Mudzimu kana uchiuya unouya nembereka, unouya nemhosva idzodzo, ndozvavanenge vachiedza kutaura. Saka for sure kana usina mari yacho kuti zvinezvi zvigadzirwe unotambudzika, but uchinzi une mudzimu. That's another question yandapindura, kuti mhosva dzemusha ndo dzinokodzera kuti munhu atambudzike. Ngozi ndo inotoya pamberi kuti iwe uda kuenda kupi. Inini handisati ndaripwa, ngozi mushonga umbozi kuiripa. Ngozi dzadzinoita, kune two types dzengozi. Kune vaye wokuti makaponda munhu, nditi ngozi iyoyo kumusha kwako wobva waimutsa. Ngozi iyoyo inobuda zvine simba, ngozi yakapiwa simba rekumutswa inobuda. One, ngozi iyoyo kana mudzinza menyu musina munhu akabata mushonga wokuitsipika inobuda. But ngozi kana yatsipikwa kumusha kwacho isina kugadzirwa, it takes time kuti izobude. Mishonga yene izoexpire, ngozi iyo zobuda. Uzonzwa kuti munhu akaponda ndisekuru wenyu amene kuma 1920. Kana pane vakuru vanonzi takambozvinzwa. That's the story. Kana ngozi yakatsipikwa inenge isina simba rekuti inobuda, because pane vamwe vanhu vokuti vanokauraya, vanobvisa rurimi woisa mushonga, wobvisa maziso woita sei, but umwe yacho unoramba uchingotenderera mufemini uchingovhiringa. But munhu wainonyanya kuvhiringa ndeapa iyi homwe inenge ida kusvikira sekuru avo, ndiwo munhu anonyanya kutambudzwa stereki. Oze anenge achiti ndikaregerera munhu sekuru anobuda, haubudi. Ini ndisati ndabuda achitaura nyaya yangu. Anditi is my story. Anditi nekuzofamba ndafamba takazosvikawo wozi nini mhuri yedu takabva kumozambiki. Ndabva kumozambiki ndobva tagarira kusaidi kwana Mutoko. Saka nekufamba kumwezi une mudzimu ndikati anorega ndizvigadzirisa. But pakugadzirisa pacho ndaifamba neshamwari yangu Fred. Taenda kwatakaenda tanodai, sekuru wakasvika wachinobuda uchiti aini ndakasungwa. Chinzo chinhu zvawakwanisa kungobuda kuti inini ndini sekuru wake, but ndakasungwa. Mumwiri mangu mune ropa. 1, 2, kuna anozviti baba ane zvaakabata kuvhara ngozi. Saka iye like ingozi iye ndobva vabata mushonga, vakabata mushonga wokuti vanoprotecta mhuri yavo chete, kuti handidi kuti ikanganiswe nemweya wengozi, but chatova chikwambo chipi ichocho. Saka chikwambo ichochi chakuvhara ngozi, chinovhara ngozi zvese nemudzimu. Handiti maona. Saka nyaya inenge ichinzi wakangobuda uchita ndakasungwa, asi ndichazouya zvangu. Ndakaita some days chigezwa tichiita sei, hapana chaunopiwa, unogezwa uchigezwa uchiita sei, uchidai pakazobuda ngozi. I can't tell you in details kuti ngozi yakati kudii. Panozoita vanhu vanozoziva kuti zvakamira sei, kana twedzinza vanozoziva kuti it's like alright, ngozi yakabuda ichiti ndakaurayiwa mufemini mawana. Chinhu chakaitika chekuti ana baba mukuru wangu ini ndowekudhara wakashaika kuma 1990s ndokwawakashaika, but kuma 1960s ikoko wachiri kumozambiki
waidziwo wakarodza hanzvadzi yawo kune mukomana iyeyu, warodza hanzvadzi yawo kune mukomana iyeyu. By that time anga achitanda ane 27 years. Ndokubva achiuya muno muHarare kunotsvaga yekuti anotora mukadzi aone kugara zvake Mozambique. Then tete awaidzwanga wakanaka, aidzwanga watsvuku wakanaka, ndokubva achiwa futi nomumwe murume anga ane mari kumuzi, anga ane pfuma yake, anga ane mombe dzakawanda, ndobva aofa more money, more mombe than yakaita sei yanga yabviswa uko. Ndo ana banguro ndobva waita ruchiwa, ndobva warodza tete wayo. Warodza tete uyu paakauya panzvimbo kuti wamupe pfuma yawo, pfuma yake wakabva wamuuraya, wachibva wamukanda kuna Mazoyo. Mazoyo anozonopinda kumozambiki kuzasi, anopinda kumozambiki kuzasi kwachinozonodira muna Zambezi, wamuurayira ikoko, wamuuraya. Saka izvi ndofunga zvakaitika kuma 1980s, but takangokura isusu tichizvidzwa kuti wakauraya munhu, but matauriro azvaiita idzi wakauraya munhu wachibva kupi, kuMozambique. That was not the story. Wakatouraya munhu wachiri kugara ikoko, but ivo pachavo havana munhu akamboda kutaura nezvazvo. Wakasvika pakufa baba mukuru wayo. Nawe yauya ikati iye akauya achitaura kuti no, inini amai wangu wanga vari single mother, saka ndakakurira kwana sekuru, ndapondwa yana sekuru, hapana zvawakakwanisa kuita because dzinza wanga wasingazivewo kuti dzinza rake ndiani. Haukwanise kurerera kumutsa munhu mushonga uchimutsa mutoro, unoda kudaidzira nemutupo wake zvakadai iwe ningimuka mutupo wakati, nenyaya yekuti wanga wasingazive mutupo wacho. Handizoti mai wacho wanga wafaira, hapana munhu akazokwanisa kunyanyisa kubvunza in details because inini wacho ndagarwa, but wakangobata mapoints iyayo. Yabuda ngozi yakati ndikuda kuripwa ndiende kumusha kwedu, and at first yakati ndinogara hangu musango, uyu ndikumudzwira tsitsi kuti aita mwana, ndaunogara hangu musango, but yakazobuda futi chitaura kuti no, chindiri pai, do this. Zvinhu zvangu munokanda murwizi muna Mazowe, ndinosvika. Asi kana ndasvika sekuru wake wakuchita sei, wakuchiuya zvake zvakanaka, kana mukavadaidza vanouya, andona. Saka zvaitika saizvozvo, takaita maprocess ese, tadai taita from there. Sekuru wakazouya wauya, but ngozi isati yaenda, ane maprofesi aakataura. It's like ngozi, unombodzwa pane debate inomboitika kunzi ngozi inoprofita, vanhu vachiti ngozi haiprofiti. Inokwanisa kuona kunenge kusiri kuprofita isati, but kunzi dai inini ndaida kuzviita izvozvo, ndokumbira ngozi, handitika ndotoenda kuchechi, but inenge yakundipa conditions. Ndowaye maprofita mamwe acho amunoona anenge aine machira matsvuku, this and that, wazhinji vacho kwanenge uchiprofita nengozi, ndimoona. But inenge watoikumbira itogara ipapo, ukarega kuzotoiripa yaimwe inenge ngoziyo inenge isingaperi mumusha, wakutoprofita nengozi. Kuti ngozi unoprofita kuti ane zvinhu zvaakataura zvakati wandei, zvaakaudza, 1 ng'anga yacho, 2 inini wacho, ichitaura kuti uyu achazosangana zvakadai achazodai. Adona. Saka paakauya sekuru akazouya, but pachiuya wakasvika wachitsinira, ma voices were different, even language yaitotaura ndeye kuMozambique, inonzi Nyungwe, ndo language yekuMozambique, ndo yandatotaura. I did some recordings, munhu anani naye futi airekodha. Sekuru wakauya achikonfirma kuti inini ndakauya kunobatanidza dzinza, ndakatumwa kunzi dzinza rako chitarisa zvakaita mazvake, chienda unobatanidza dzinza, but inini handirape, ndakauya kuzochengeta. Uyu mwana waida kumuuraya, but havachamugoni, ndauya, but ndiitire 1 2 3
pane mushonga ndofana kudya komari muti wakati ndodya nemhunga ndoita sei ndodya porridge remhunga ndisimbe. For now ndikungoda jira rewhite, zvimwe zvizhinji tozozviona taita sei tatobika doro, andiona. Saka zvadaro wakasvika futi achitsinhira zve zvakataura nengozi iyi kuti 1 2 3, but sekuru vakati nini handirapi, but ndine mushavi wangu achatsvagira muzukuru wangu mari, ndine mushavi wangu achatsvagira kuchivanhu vanoti dzviti, ndine dzviti rangu ndorichatsvagira muzukuru wangu mari. Zvichaita pamberi apo kana munhu achifamba atange nekumhanya according to him. Saka it's less than a month, it's now 3 weeks kubva zvinhu zvaita sei zvaitika, but ndava kupiwa mavisions emufamily. Zvinhu zvizhinji zviri kuitika mufamily nezvakaitika mufamily ndava kuzvipiwa kuhope. Pamwe pacho ndinototi ndichingopinda mumbaso ndikangotarisa jira rero ndinoruva richadzivira, ndotanga kundopiwa vision zvinhu zvakadai. Even hanzvadzi yangu, pane imwe hanzvadzi yangu aitorwara, ndatoudzwa kuti hanzvadzi yako ikurwara iyi. Pandakamufonera ndobva aramba chii, asi hapana kuzopera iwiki ndobva afona murume wacho akati shuwa pamakafona pai shuwa wari kurwara, asi wangu wati hanzi tisaudza hama nekuti ndinozova pastress. Ndikati hazvisirizvo, asi saka ndikati zvinozoita. Saka ndikati ko munhu anga achiviga sei chirwere zvabuda kaizvo. Then mina wangu anga nemaproblems yamwe aisangana nayo, ndobva ndazvipiwa ndikati achandudza. After a week futi ndobva andiudza no zvakadai. Ndikati right, iyo chidai ndinozviudzwa inini, asi sofa ndaudzwa zvinhu izvozvo 2, but uyu andofamba naye uyu a lot of things zvanenge ndichiudzwa, a lot of them. Dzimwe nguva dzacho zvinouya kumadreams, dzimwe nguva zvacho ndinoona mavisions, but wakati handirapi, andona. But wanopa maadvice kuti saka chidai nyaya iyi chidai, andinoona ndomushandiro nda mudzimu. Kana uchiuya unouya nembereka ndiyo inopa madzudzo, kwete mudzimu haukupe madzudzo. Mbereka iye mhosva dzakaparwa dzengozi ndo dzinovhiringa kuti uzvitsvage uzviwane, muripise moenda sekuru uzosvika panenge pakachena. No, that's the story. Second question, kana ari munhukadzi setup yechivanhu inofamba ichiti kune mudzimu ndo sekuru womusha. After sekuru womusha vanotsvaga kana vanoti dzviti. Wazhinji vanoita chivanhu vanogona kuziva izvozvo, but kana pane anozonzi machembere, sekuru akauya pane machembere, vanhu vanenge vakafira mudzinza ari machembere emumusha, kana pane anga achirapa ndo vanozouya vachirapa iwawo. Saka ivo machembere ndo vanozotsvagirawo idzi njuzu idzi, vanozotsvagawo yavo mashavi yavo yekuti vazotsvage mari idzi njuzu idzi. Saka njuzu vanogona kutsvaga njuzu yechirume, ndo yacho inenge isingachade murume. Saka inozoda kutoti vanhu vazhinji manje inozototi inofanirwa kuzotokumbirirwa yodzikamiswa kuti uyu mwanasikana uyu anodawo imba yake, because njuzu iyi mutorwa. Saka iwo ndo vanoseta maconditions kwairi, but wakasaseta macondition anenge achingonzi ane shawe anongoenda shuwa kungopepereka achingoenda. Munhu iyoyo kuti anenge achingopfimbwa zvisingaiti iya zvona ndakange ndakapenga, anopinda mubhawa achiita sei anenge asingakontroleki, but njuzu iyi ikakumbirirwa zvinofamba zvakanaka, ndo setup yechiwanhu. Saka mheno kana mune imwe mubvunzo andisina kupindura, I will be here.